Shout it better. Next level. Kana kune chinhu Mwari chavasingadi kuona vana vavakasika vari panzvimbo imwe chete kwenguva yakareba. Kana uri pano uri kundinzwa iwe, I wish I had a people who are ready to receive. I wish I had a people who are ready for next level. Next level haiendwe nevanhu vasingarwi. Next level haiendwe nevanhu vakadzikama. Kudzikama kuramba next level. Because on every new level there is a new devil. Saka kana wakuenda ku new level unofanirwa kubata zvombo zvekurwa kuti uende ku next level. There is no new level without a fight. As long as you are still calm with where you are not ready for a new level. Zvinotoda murume kana mudzimai anoti this is not my life. Ndotaka Bible pataverenga Mwari vari kuti kuna Israeli, magarisa panzvimbo imwe chete, simukai muende kune zvandakakugadzirirai, simukai muende kune nzizi dzandakakupai, simukai muende kune land yandakakupai. Go and possess. Listen, pavari kunzi ibvai muende kwandakakupai, nzvimbo iri kunzi ndeyavo but ine vanhu vanayo. Nzvimbo ndeyavo neland ndeyavo but vari kunzi endai ikokoko and possess. Kureva kuti kune vakabata dzimba dzavo, kune vakabata mastenzi avo, kune vakabata mari dzavo, kune vakabata mamarriages avo, kune vakabata vana vavo, but Mwari vari kuti you have stayed here for so long. Uri kuverenga kutoratidza kuti vana vacho vanga vatojaira kuti ndo life yedu, bosi kune vatori munhu anodaro. Ndo zviripo vasikana, ndo zviripo. Wane 10 years uchingoti ndo zviripo. You have stayed on that place for too long. You are now comfortable in a situation yauri. Saka next level haitombode vanhu vakapora. Next level inoda vanhu vanoda kurwa. Next level doctor haisi yembwende. Next level haisi yevanhu vasingadi kunamata. Next level haisi yevanhu vanoda kungogara. Next level ndeye vanhu vanogadzirira kana kuti vanoti I am tired of this life. Am I preaching to somebody here? I prophesy over your life. From today, you are entering into your new level. Chirikunzi, you have stayed here for too long na Jehovah. Varikunzi, ndine zvandakakugadzirirai but magarisa pano endai munotora. Ukadzika nawe pane inototi go and possess your land. Chinhu chauri kupossessa chinhu chakatorwa neumwe but chisiri chake. Saka mastenzi acho ndenyu mai gumbo reshumba, but muri kunzi wagarisa mwanangu uri kuita usimbe wokurwa. Am I talking to somebody here? Hedara no akomana padatiri kuGwarare this weekend. Hakuna chinhu chinobowa kunamata uchitaura nendimi usina kana tse. Unotukwa nemufana ari kudrive Range Rover achirova shisha mumotikari kudai. Iwe uchitaura nendimi uri leader kuchechi. Zvese unenge uripo unobatika unobata but hauna kana kobiri. Chaitika ndechekuti magarisa baba panzvimbo imwe chete mavarairwa kuti kana takatendeuka hatina kutendeka kuya kuzogara, takatendeuka kuya kuzorwa, titore zvedu zvatakagadzirirwa. Next level haisi yambwende. As long as you are still comfortable. You are not ready for next level. Wakagutsikana nekugara mu1 room iyoyo une poto 1 nendiro 1 ne spoon 1 ne cup 1 ne nyama 1 yaunodya unotenga nyama ya 50 cents. You are not yet serious. Hausati wakuda kusimuka. Wesi anoti akuda kusimuka. Anoti ndinorwa. Ndinokuprofita nezita la Jesu. Wesi arikunitarisa arikunizwa pano. Hausi brand mani wewe.
simuka tiende, hande tinotora zvedu. Simuka tiende, hande tinotora zvedu. Namo I respect ndimi. Wakatofitwa nenhamo yacho futi. Aiwa, ndoda kupa hasha. Kune vanhu gogo, chokwadi chinorwadza zvacho, but kune vanhu vatotoona kuti I think uyu akangogara akadaro kazvinenge zviri nani. Ndosaka Jesu akati varombo ava muchagara munavo nguva dzose. Iwewe, you are not part of those people. You are not part of those people that didn't kuprofita, dinokubata ruoko munyika yemwe yamwanasikana. Let's go and advance. Goliath, blow your trumpet. I am ready to advance. Blow your trumpet. I am ready to advance. Uchaita mari uchitaura nendimi. Uchaita mari uchiimba muchechi. Uchaita mari uri asha. Uchigeza matoilets. Dova navandiri kuda pano. Hatichadi mbwende. Unoshandira munhu asinganamati. Unoshandira munhu anoenda kung'anga. Unoshandira munhu asingatombonana basa nekuti unonamata kupi. Atonana dhiri nazvo. Iwo uya wanamata toya tokunamatira tovarati aiwa chenda ine nyasha, chenda ine nyasha. Nyasha dzacho dziri kunoshanda kune munhu iyeye. Saka uri kuitisa iye mari iwo usina. Next level inoda vanhu vane hasha givens. Kuti andikarame ndichitambira $150 gore rese. Something must happen. Something must happen. No. This is not my level. This is not my level. But iwo wacho wakatodefeatwa kare. Tell your neighbor, is this the life you want? Mawivi ari musoro yenyu aya. Wakapuwana ndiani akakukurira. Wakaburukirwa. Toda kupa hasha. Wakaburukirwa. Yechero iri wiki izvezvi iri kucelebrate 15 years anniversary. Totokutengerai keke tichicelebrate wiki iyo iri musoro imo. Kanzwa nekurowa nebrush osoka kanzwa iso kombonzi maoiri, kombonzwa izwai, kombonyikwa musafe, kombudiswa koyanika kari panzoda iso. Zvinoda kuchengetedzwa. Yakura kayo yagara 15 years and yakasimba. The devil is a liar. That's poverty. Ndiri kuda munhu anoti I cannot continue like this. Life handichaidai. Ndakuda life yakuti ndiende mberi. Let's go, my daughter, my son. Wagarisa panzvimbo imwe chete. You have been working for so long. Hakuna kana chiri kumbooneka kuti uri kuitei. Hapana. Mavarairwa vakomana, mavarairwa. Uchanga uramba uchingoti ndiri kumirira nguva yaMwari. Isingasviki. Apachina Mwari mukati apa, apachina Mwari mukati apa. Mwari vari kunoti iwe akanyarara zvauri kutaura izvi. Handisisipo munyaya iyi. There is an error somewhere. Wagarisa pamountain iyi for so long. You have stayed on this mountain for too long. Come, my daughter, come, my son. Advance and go and possess your possessions. Toda kukupa hasha uone kuti une zvinhu zvawangotarisa soka. Zvikuramba zvichenderera mulife yako. You are the reason. Apa hapana muroya. Mindset. Hapana muroya. Nemadzingirwo anoita madhimoni muchechi munomu. Nonzwa kuti unoramba wakabatwa nedhimoni uchida una chaunoita. No.
Mamhepo anodzingwa munhu anoenda. Chinei chasara ndiwe nepfungwa dzako. Ndosaka Pauro akati be ye transformed by the renewal of your mind. Mindset yako izvo zviri kutoudza kuti pandiri kutaura apa une vanhu vauri kutarisira kuti ndivo vachaitirwa kwete iwewe. Mindset. Kune vanhu vakatendeuka doctor. Vatendeuka ndobva vapa trust kumunhu waMwari kupfuura Mwari. Zvokuti kunze ipapa pa 2 weeks dzatati spoils yanga iri test yaitobva kuna Mwari. Vamwe makangoti vari busy vari amene zvavari kungoita ikoko. It was a test from God. Kune vakatonzwa kuti baba havapo pagedha apa vakadzokera kumba. Rega ndikuze ruoko rwako pamusoro pangu apa kudenga uko une rusipo because ini ndinozvidzidzisa. It's a test. 2 weeks tisipo panapa. Ndati kuna mama imi ndo vanhu vaya kuchecha pamusi Sunday. Wow. Ndikati wow, that's wonderful. Ko vasina kuuya. Nevakauya asi vasingadi kunge vari pano. Wanga waripo zvako asi wanga wasipo. You are not ready for next level. You are not ready for next level. God makes sure that He tests you before He gives you a testimony. My God. There is a test first before a testimony comes. So, Sunday, you failed a test for your next level. Say next level. Say next level. Say next level. Next level inodila nema characters ne mindset. David asati agara umambo ane kwaakagadzirwa character makwai. Ione kuchika kunoita kurwa autodi kurwa. So you are not ready for a great city. Your finances are entering a new level. Mari dzako dzakuenda pa next level. Utano wako wakuenda pa next level. Vana vako vakuenda pa next level. Hauchachemedzwa nevana iwe nekuti wava pane imwe next level. Let's go, my son and my daughter. Possess your possessions. Jesus is the one that elevates you. Now listen. And the Bible not kuti Jacob wakaona ngirozi dzichikwira dzichidzika ne ladder. Ladder is the connection between heaven and earth. That's Jesus. So that ladder was a shadow of Jesus in the Old Testament. Saka hakuna elevation inouya usiri aligned to Jesus. There is no elevation when you are not aligned to Jesus. If you want elevation, you need to be aligned to the principles that Jesus has taught you. You need to be aligned to the word that Jesus has taught you. Jesus is the engine that makes your elevation to be in motion. So Jesus is the engine that makes your elevation to be moving. Without Jesus, you have no elevation. Say, Jesus, you are the reason why I am elevated. Now, pana knows the elevator. Lift and the elevator. Right here. Unokwira elevator anditi machikanda kana uchida kuenda mune imwe floor ndizvo saka chiri chirungu vanoshanda maoffice. Somebody say amen. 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 Vanotambira ikoko kuma infrastructures kwete kumikova.
vanoshandira ikoko ukabvunza receptionist anenge ari mufloor yauri ukati I want to go to the 4th floor. Anobva kuzi, oh no, you are in the 3rd floor, so 4th floor is in your next level, so you can easily use the elevator, ma'am. Thank you. Mopinda mu elevator ukati iwewe handina basa nechi elevator, next level auendi. Ukati iwewe handisandamboishandisa, ukanyara kubvunza hakudza, unoramba uri palevel iyoyo, but Mwari vatokupa next level kare. But your pride ndo yakonzera kuti varambe vari munhamo. Saka iwe ukati wandiudzira ina ndigoni kuchishandisa kai, ukasamubvunza iye akuudza wacho, Mwari anenge achiti ndevangu vese zvavo vana, but uyu anenge akudzungaira kakakuita so. Ausiwe iwewe, you are not part of that. Are you hearing what I'm saying here? So Jesus is that elevator that takes you to your next level. Dinokuprofita nezita ra Jesu. You are entering on your new level. Next level. Next level. Mapinda. Next level is. Next level is. Next level is. Next level is. Iyo next level. Iyo next level. Aizve. Next level. And it was one receptionist. Akuudza kuti level ari kudari pamusoro. Akatipinda mu elevator. Achiudza zva Jesu. Ndini ka receptionist wacho. Ndiri kukuudza kuti zvauri kuda zviri mu next level. Ndiri kukuudza kuti muchato wauri kuda uri mu next level. Ndiri kukuudza kuti stand yauri kuda iri mu next level. Murume anetsa uyo ari mu next level. Go through the elevator, who is Jesus. You will get to your next level. There is no new level without the alignment through Jesus. I prophesy in the name that is above every name. You are entering your new level. Come on, somebody shout, jump and scream. Jesu wacho. Hapana pakambogara panzvimbo imwe chete. He was moving from level to level, from glory to glory, from faith to faith. That is the life of every Christian. Jesus came out from the manger and he went into the temple. From the temple, he was crucified. When he was crucified, he rose from the dead. To life, you must move from level to level. Unoita kuti unoita gore wewe uine boots 1 uchiti ndinochengeta. Yakasimba iyi. Wakaitenga mari ndeye 20. Butsi ye 20 yakazosimba chi. Uri kutoramba next level. Zvandiri kukudzidzisa izvi vanhu we. Kuna zvimwe zvinhu zvokuti kana wagara uchiri nazvo so ukangotanga konyongota no man burisa zviende. Unze zvimwe. Next level, if you are ready for the next level, remove certain things out of your life. And I know what it's as my kitchen unit is rumba mako. Zagu karamakozo ne mapete. Mapete yo ari kutikilea kuti akuna next level unoenda. Takatogara pano ndepedu panapa. Iwo uri kuti ndechangu, mapete ari kuti ndechangu. Saka hakuna nyowani chauya nokuti une chawakachengeta. My room divided Shaddai so. Chidai chido so chidai chido. Achivariki chidai. Chango chengetwa. Doidai because he room divided ndakaitenga wasikana ne first salary yangu. First salary. Ndiye goreri buko nai my ningi. Na my boy. 2003 askana, these were the best cupboards.
uri kuona kuti saka kubva 2003 une level yawakaramba kusvika 2025. As long as you are comfortable ndizvauri kuramba nazvo izvozvo, uri kuramba next level. Mune mapotezo anoiswa hupfu so makubika sadza. You know Chicago, yeah, black. This is my favorite. It says that no one so kuita zvakanaka. Ibikirai pamotos kana. What you are doing is you are refusing a next level. Pane zvinhu zvamunoda kuti musvike muchinoburisa kunze munopa vanhu vasina zvinhu. Dzimba nedzimwe hembe dzamakangochengeta. Vuzai mama. Ini ndikati noti izvo zvimwadhurupu mangu hamusina hembe. Ndozva zvinofanirwa kuita. But kune dzari kuita sei? Unoburisa zvimwe zviuye. Ndio inonzi next level iyoyo. And unoona kuti zvaunenge waburisa zvacho nezvaunozowana ndio inonzi next level. Next level require fresh revelation of who Jesus is to your life. Now, vadzidzi vaJesu, they knew Jesus as the master of the wind destroyer and waves. Why? Because akamisa gungwa. That's a revelation about them. Saka vakabvunzwa nezva Jesu anokuudza kuti Jesu anomisa mhepo. That's their revelation. What is your revelation with your God? Auna? Kusvika wawana that revelation of who Jesus is or what he has done over your life. Chaita kuti aita unga asina zvaita inauye kuti you are not ready for a new level. Mary na Martha knew Jesus as the life giver. Because when a brother yakafa ikamutswa. What is the revelation that you have with your Jesus? Next level requires you to have a new revelation of who Jesus is. I pray for you. Next level. Keys to next level. Number one, you must have a fresh hunger. Right. Fresh hunger. Nzara iri fresh. Matthew says, blessed are those who hunger and thirsty, for they shall be filled. The feeling is coming to those who are hungry and thirsty. Saka kana usina nzara ya Jehovah, hauna next level inouya. So you must develop a fresh hunger. How do you develop a fresh hunger? Ukaona kuti mazuva unenge wadzikira pakunamata. Force yourself, come here. Famba ibva kumba kwako, uya ufugame apa 5 minutes. Wodzokera kumba kwako. Wodzoka futi mangwana, auchaiti 5 minutes. Iwo unotozvinzwa kuti no, 5 hazichaita. Unozongoerekana dza 15. That's developing a hunger for Jesus. As long as you are not hungry for Jesus, there is no new level. Usati zvawadzidza ndizvozvo ndabata maskeo iwaya 10. Force yourself to learn new things. That's how you grow. Ndabata kachopu kangu kama 1 ndikachopa akanobata kwese. You need to develop yourself. Gara drum ponda. There is an inspiration that is going to come. You'll be a unique drummer than no one else. You develop a hunger for a new level. Number 2, you need to have radical, somebody say radical, obedience. Yes. Radical obedience ndo yakaita kuti Abraham agare ari pa level after another, level after another. Because anonzi ibva munzvimbo yauri uende kunyika yandichakuratidza. Abraham anoteerera, aiteerera. As long as usingateereri, tell your neighbor. As long as usingateereri, kanganwa new level. Number 3, prophetic alignment. Elisha haigona kuenda pa new level pasina Elijah. So you need an Elijah in your life that aligns you for your next level prophetically. But you don't want to submit.
Submission is strength. Number 4, prayer. 1 Corinthians chapter 16, verse number 9. Paul wrote, a great door is opened to me, but there are many adversaries. Paul wrote, ndine door randavhurirwa naMwari rakakurisa. Asi vavengi vabva vauya. Vari kuvinga door iroro ravhurwa. Saka prayer uri kunamatira kuti Mwari ndisimudzei. Mwari vakavhura door, but kwakaita vanhu vanoda kukudzikisira kuti door rako usapinda. Door nderani? Nderako. Asi pane vari kukurambidza kuti usaita sei. This is where prayer comes in place. Book of Job. Bible noted the prayers of Job covered his family. Prayer cover vanhu vari around you, who are close to you, your blood, your family, your daughters. Prayer, it covers. Diana akasimba muno. Akasimba udarika vanhu vese. Watch this. This is covering. Anditika. This is ndiyo covering iri kuenderana nemunamato wandinoita. Ndini uyu handitika ndiri kunamata ndiyo covering inoenderana nelevel yeprayer life yangu. Ndine mudzimai wangu uyu haasi mucovering yeprayer life yangu. Ndiri kunamata zvangu but level racho ndini ndakakavhwa chete but mudzimai haana kukavhwa. Saka unozoona kuti ukamusira mari anoipedzera kumazepe. Because covering haiko yakakavha iwewe chete because you are not praying enough. The level of your prayer life iri kuenderana necovering iri pamusoro pemhuri yako. Hatisatataura zvevana. Hatisatataura zvevana. Tine 4 twana twakateedzana kudai so. Saka pandiri kunamata kudai so covering iyi twana twese hatusi mucovering. Tuno baba. Tuno rova. Akatereri kanorova kuchikoro kanodzorera teacher. Haasi mucovering. But chiona manje. Ndikawedzera gejo reprayer. Ndawedzera gejo reprayer. Amai vakukwana mucovering. But still tuwafana pano kuna kupinda kamwana 1. Ndo kanenge kakumboita woma number 10, 15 muklas. Because now there is a covering on that baby. Kumwe kwesoko hakuna chini. I'm helping somebody here. So the more I focus and push myself in prayer, the covering grows bigger. So if you want a next level, push yourself in prayer. You need a voice that announces your next level. Because remember, it is Jesus who announces a new level to you. I prophesy to you in the name of Jesus. You are rising into divine alignment with your purpose. I prophesy you are rising into divine alignment with your purpose. That which you are supposed to do, it is receiving alignment with Jesus. Every gift, every idea, every dream within you, why? Because there is a new level that is coming over your life. Are you receiving this prophecy? You are stepping into rooms you have never dreamt you are going to step. Uchapinda maofisi hongo singambotarisiri kuti uchapinda. Uchagara ma meetings nevanhu hongo singafungiri kuti uchagara navo. I prophesy a new level in your career. I prophesy a new level in your marriage. I prophesy a new level on your finances. I prophesy a new level in your ministry. You are stepping into rooms you once only dreamt of. In the name of Jesus, there is no more delay in your career. No more delay in your business. No more delay on your finances. Receive your new level. Receive your new level. You are not behind, but you are marching forward. The Bible says you have stayed on the one place for too long. Advance and possess your possessions. You are entering into your new level. You are not behind, but you are marching forward. In the name of Jesus, your voice shall be heard.
Your vision shall be seen. It shall manifest in this year. Your voice shall be heard. In the name of Jesus, I prophesy. Your voice will not be limited. Your voice will not be limited. Your vision will not be limited. Your vision will not lack finances. Your vision will not lack partners. Your vision will not lack destiny helpers. I prophesy in the name of Jesus. The Lord has given you grace to break barriers. You are entering into your new level of breaking every cycle. Uri kubva kumusha kunonzi vasikana havarorwe. Uri kubva kumusha kunonzi vakomana havashandi. Uri kubva kumusha kunebarika. But you have been given the grace to break every cycle. Uchaita wakutanga kuchata kumusha kwako. Uchaita wakutanga kutenga ndege kumusha kwako. Uchaita wakutanga kutanga business kumusha kwako. Receive it in the name of Jesus. I prophesy. You are becoming a magnet of favor. You are not hearing what I'm saying. You are becoming a magnet of favor. Favor shall follow you on your front. Favor shall follow you on your back. Wherever you shall go, favor will follow you. I decree and I declare, goodness and mercy vachakutevera. Goodness and mercy vachakutevera. Goodness and mercy vachakutevera. You will not lack that which you want.